Maswera sei muri Zimbabwe? Welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kekutanga kokuya pane ino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchigwagara wakasubscribe, don't forget to comment and share this video. Nhasi muri Zimbabwe, takuigirai leaked audio yabuda. One of maZANU PF members abuda achifumura vamwe vake, zvinzi ndivo maland barons, akakurudzira muri Zimbabwe kuti vasatenge mastands aya anenge achinzi ndeeZANU PF, zvinzi ndiwo mastands ari kutengeswa zvisiri pamutemo. Ndofunga yakambonetsa nyaya pakaitwa Operation No to Land Barons, vanhu vachipwanyirwa dzimba vachinzi vakagara panzvimbo dzisiri dzavo. So pane audio yatakuvigirai yeone of maZANU PF members abuda achifumura vamwe vake, zvikanzi musaungane patumacooperative tiri kunzi ndezveZANU PF. Mukaona pane pano vanhu vakapfeka mascarf eZANU PF kana kuti pakaiswa tumaflag tweZANU PF, hanzi don't go muchinotenga mastands ipapo. Zvikanzi vanhu endai kucity council, munotengeserwa munotengeserwa land iri proper mune Zimbabwe, moiswa pawaiting list, moiswa motengeserwa mastands ari proper mune Zimbabwe. Singadi kuwaster nguva yenyu, toda kuti munzwe audio yemuhamatidzo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section mune Zimbabwe. Thanks for watching. Nyaya yelands yadai kutsviriridza iyi inoratidza kuti isusu vanhu vemuZimbabwe tinosympathiza neZANU PF inova inotichemedza zuva nezuva. Wakaona uchida stand, uchida zvestand yemusha wako kana stand yemutauni, usambogara waenda pane nhau inotaurwa, nhau yechibhakera, kana pane pakaiswa kaflag. So paine vanhu vanenge vakangogara garawo ipapapo, vanenge vachiratidza kuti vane zvimascarf muhuro. Vanhu ivavo ndeveZANU. Chokwadi ndechekuti panhu ipapo hapana stand, but dambudziko ratiinaro, tajaira kugara tichichema, saka tinosympathiza nemunhu unotichemedza. Amene kuti kararamiro ikako tinombokawana kupi? Hapana asingazivi kuti ZANU PF haipi munhu chinhu mahara, asi tine imwe nguva yatinoisa trust kuZANU PF inouya from Norway, yekuti chero munhu ari kuopposition anoziva kuti ZANU PF inoita zvinhu zvakaipa, unowanikwazve uchipinda munyaya dzinozokupinza mundaitaisireva neZANU PF, kushaa kuti uyu munhu wazombokoza malines aya sei kunojoinana nevanhu veZANU. Unopiwa stand pane kaflag panoita sekuti panotambwa zvigure. Saka contribution yevanhu vari kupazirwa necontribution yevanhu vakagara nguva yechibhakera iya, ZANU PF yacho pachezvayo panguva yechibhakera yainzi vanhu vari kupiwa ivhu, yeland reform program iya yaitotaura kuti don't build mapermanent structures, but paizoita munhu anga ari kuopposition aitaura kuti musatogare maenda ikoko, hapana stand, muri kuda kushandiswa chete kuti ZANU PF idzoke chi idzoke mupower. Zviri kuratidza kuti iri kukundikana. Saka vakashandisa land seissue yekubata vanhu kumeso, asi yaitaura kuti don't build permanent structures. Isusu sevanhu vanosympathiza nekuchema every day, vajaira kugara vane vachipukuta misodzi pamatama, takatosiya misha yedu yatatinayo, yataa takaita hedu sembeva, asi ichiratidza kuti tiri nani panogarika, tichienda kunovhotera ZANU, tichipinda munzvimbo dzisiridzo, tichitoattacka vanhu veopposition vaizama kutivhura maziso kuti no, vanhu vaMwari, vanhu pamaakuenda apa hapana chamuri kutsvaga apa, ZANU iri kuda kutsvaga this and this. Vanhu vaitowanikwa vachitodimura vanhu veMDC maoko, vachiita zvipi nenhau yeland. Saka contribution yevanhu vari kusangana netsaona iyi, naivo vacho vakacontributa because they sympathize nevanhu vavanoziva kuti havapi chinhu mahara, nevanhu vanotaurwa everyday nevamwe vanhu kuti these people are devils, let's be unity and remove these people, ndivhoterei ndive ndikupai matitle deeds enzvimbo yamunogara. Asi vanhu havadi, vanoda kutoramba vachiti ZANU irambe ichiwanika muground. Masvingo inoita mbiri every day yekuvhotera ZANU, kuwinisa ZANU inozikanwa kunzi haina chainoita muupenyu hwevanhu. Masvingo is the first town in Zimbabwe, but wakapindamo inoita sekuti katauni kamwewo zvako kagrowth point, hamuna kana even development, but vanhu vemuMasvingo, Masvingo as a whole, vanodori nembiri yekuvhotera ZANU, kudzosa ZANU mupower inova isina chainoitira vanhu. Saka zvinhu zvanga zvinambonyanya kusangana navo stereki vanhu vekuMasvingo zvaingoitika kuna naHarare kwainzi Murambatsvina yapunza, kuna naHungunyana kuya yarova kwese, kuna neshoo kunze vaingoita zvokungonzwa, havana kuziva kuti zvinhu zvogona kudzimara zvava mavari. Vanhu vese vavaiti vataurira kuti ZANU PF yakaipa vaitopikisa. Saka uchiona vasingakana kwana Gutuku vachitotadza kana kuvhotera munhu wemusha mavo chaimo, achisympathiza neZANU. Saka zvinhu zvanga zvichingoitwa nevanhu. Contribution yevanhu vari kupazirwa is 80%, Mnangagwa nembwa dzake is 20%, because vajaidza, vajaira kuchema ava, vajaira kuchemedza. Saka it's a combination yevanhu vajaira kuchema nevajaira kuchemedza, vakungochemedzana panzvimbo imwe chete. Ngatiregei kupataka pafaith kuZANU PF. Wakaona chete pane kaflag pari kutengeswa simendi nezvidhina, pakaiswa kaflag kudai, paine vanhu vanenge vakapfeka masikavha vanongoramba vari ipapo zuva nezuva, vachimira mamwe mazimota musinganzwisisi. Please, munhu waMwari, hapana stand pari kuitwa zvechitsotsi, hapana chinonzi stand. Kana uchida stand, enda kucouncil, woenda pawaiting list, wopiwa land zvaunobhadhara zvaunonzwisisa newo. Chero yakadhura, asi unenge uri muright form. Vanhu havakwanisi kunzwisisa izvozvo nenyaya yekusympathiza neZANU PF. Tajaira kuchema, ende taane nguva tichijaira kuchema. Ndosaka uchiona ZANU PF ichititora maadvantages. Isusu tinocontributa pakuchema kwedu, pekuti pakauya munhu anoda kuzama kutinunura kubva mudambudziko iri, hatitomupi full support, tinotomuti purogiramu yake. Kana achinge abirwa, tototi nhingi abirwa. Hatitotogona kutotaura kuti tabirirwa tose, toita kuti hawabirirwa Chamisa. Chamisa is not the only person ari mupurogiramu yekubvisa imbwa dzanetsa idzi, asi musi waanobirirwa anenge anzi Chamisa abirirwa. Ari kuti kudii? Ko iwe uri kuti kudii semunhu unoda kugarawo zvakanaka? Saka dambudziko iri, vanhu vaMwari, yazvibaya yegapa. Ndo munonzi kuzvibaya wega. Iwe uchiendawo pakadaro, uchinogara pakadaro, unoti kugara papi pari kutaurwa kunzi don't build permanent structure, pari kunzi nemunhu hapana stand? Musanyeberwe. Iwe unoenda ipapo, pozopaziko unochema nani? Saka nyaya yacho inongodzoka patiri. Tiri kusympathiza nevanhu vasinei nesu, vanoda kuti zvakanaka zvingova mumhuri dzavo chete. Isu tovapa support nekuvaomberera tichidya Chicken Inn. Vanhu vese vakada kutsvaga nezvavo vakadya futi maChicken Inn. ZANU PF haidyirwi chinhu mahara. Ndofunga mangozvinzwira mega muri Zimbabwe. Hanzi pane vanhu vakapiwa mastands vasiri pamutemo during time yemaelections, vachida kunzi vavhotere bato reZANU PF. Hanzi asi vakuwanikwa vachibviswa mumastands aya avakapiwa muri eZimbabwe. So pakurudzirwa kunzi kana vanhu vachida mastands, ngavaende straight kucouncil, kwete zvetumacooperative tekuti vanhu vari kungoisa maflag eZANU PF, vototi pane mastands. Ndofunga vanhu vazhinji vakapwanyirwa dzimba mwedzi wapfuura uyo. Vanhu vazhinji vakachema chema, kusanganisira nekumamisha kune vanhu vakabviswa pavaigara. Vamwe vanga vane ma10 years vachigara pavaigara, vamwe vakatengesa zvipfuwo, vamwe vakatengesa dzimota muri Zimbabwe vatsvaka kunogara, zvinova zvakarwadza vanhu vazhinji. Vanhu vazhinji vakarasikirwa nezvirimwa zvavo mushure mekunge vabviswa panzvimbo yavainge vaiswa zviri pamutemo muri Zimbabwe. Vakachema chema vanhu vachitaura vachiti they voted for ZANU PF, iyo yaakuvabvisa pavano pavaigara, zvichinzi takavhotera, takavhoterwa tichiudzwa kunzi tichapiwa matitle deeds, asi haana kuzobuda muri Zimbabwe. So ndozvabuda zvichitaurwa nemurume uyu, chinzi next time kana vanhu vachida, munhu vachida stand, ngaende kucouncil, kwete kupiwa stand neZANU PF muri Zimbabwe. Ndonyaya tatavigirai muzuva ranhasi. Tiudzewo zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.